hapana chitindo Joshua po rikiti vu Wednesday 8 October 2025 18 minutes to 10 munapatira nyiko familia dziko la Zimbabwe. Icho kwa dimu ya Zimbabwe ndakabata ndire makarime kupakata makarime kupapedzana kutsutsura tiri kuti kamatima na wasa nyika ino ndina urombo muri ya Zimbabwe matima na mungirwawo makabata chimuti munga dzengwa akana kurasikirwa ndi masaisani asiziva kuti chimuti chinenge chiripo pachinodzoka chinokupaiso kazara asi zvakaona ndezvekuti kana muchinge manzengwa nokuda kwemasaisai garai makabata WhatsApp channel yedu muri ya Zimbabwe mukababata ipapo zvinenge zvarasika kungovhura chete. Yes, makutosagara nazo ndokuti chimutika ndokuti National FM kwa muri ya Zimbabwe inzwa idzimwe dzandikakubatira pazuva nhasi. Ndakataura nyaya muri ya Zimbabwe yandakataura nezuro yamukatikatika pakati penzvimbo yekuhurungwe kwandakambotaura kwakaitika nyaya yekuti kune gondo rakaenda kunobata kumhara mumusoro memwanasikana ane makore matanhatu rikamumara rikaenda rikazodzingwa nevanhu rikadzoka kepiri kusvikira vanhu vaungana kuti wedwe ngatimbofamba ichiko chakuitika pamwana anofamba siku kuenda kuchera mvura kana kuenda kuchibhorani kana kuenda kuchikoro nokuti rikamuona pasina vanhu rinogona kumukwadza nokuti vanoziva nzara dzegondo dzakasimba dzinobora. Icho kwadi iko zvinozvi panzvimbo iyi panonzi pamutevera zuva township iri kuhurungwe pedyo nekuchirariro mbiri kwepiri muri yeZimbabwe. Panzvimbo iyi pane mashopisi aripo, pane mumwe murume anonamata chimwe chitendero ane mashopisi aripo ipapa, asi ndichikatipa kutaura ndinoti izvo vakawanda vane zvitendero zvavanonamata. Saka pachishopu iyi pane murume nemukadzi vanga vari mukati meshopu, vari mukati meshopu, vari mukati mekutengesa mukati meshopu yavo. Panze pane vanhu vaitomwa doro havo zvidhakwa zvichizvimwira doro. Mukadzi ari mushopu nemurume ndiye akakwanisa kucheuka kutarisa mushopu nokuti vanenge vakatarisa kumberi kumashure kunoonekwa nevari kutenga sezvo ndio vanenge vachida kutenga ivo vanenge vakatarisa kumberiwo ndio kune vanhu vari kuti vapinde. Achicheuka akanowanika bhaketi ranga rakavharwa pamusoro rakagara pamusoro pebhaketi ipapo pane zvinhu zviri kumanikidzira kugara ipapo. Paine kapleti kane hupfu, paine bepa rine biscuits mabhiso, kwozoita bepa rine hupfu, pleti ine hupfu ine mvura nemabhiskits nezizi rakamhara pamusoro ipapo richiratidza kuti riri kuruma mabhiskits riri kudya biscuits riri pamusoro ipapo. Rambai makabata ipapo ndikuudzei kuti chii chakazoitika kumberi ende munoti nemhaka yei zvakazoitika ipapo chii. Zizi ishirika ari mari pane vanhu. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yekubudiriro inorwadza yekuti izvo pane pamba pakabiwa kudaro mangwana makuseni iroro pane roja rakabiwa varidzi vepamba vachibva vabirwa mangwana makuseni roja repamba apa rakatozoona kuti kubuda kwaita muridzi wepamba atoenda kunoripota kuti inini roja ndindaba. Zvadaro muri yeZimbabwe hapana kuita nguva akazoona paine mwana wepamba apa asvika nekamotokari aine mafriends ake mukati. Akabva anokerwa achibva aenda kumota, aenda kumota, mota iyi yakazotakura munhu ikaenda naye kwaanga asingazivi, munove musango, munove mune zvakaitika kuti ndikupei nyaya panguva ino muri yeZimbabwe. Nyaya iyi iri mumaoko emapurisa. Ndabva ipapo zvaitika zvakare nezuro manheru mukati menzvimbo yekuwadzana extension. Mune mukadzi anoita zvemusika anoita zvekutengesa, aita zvekutengesa kudaro akati apedza kurongedza musika wake ndokubva abereka bhegi rake arongedzawo mari yake pakanaka kuti ndakuenda kumba ndigadzirire kuti mangwana ndichadzoka ndiri pabasa. Kufamba kudarika nepamavheranda pamashopisi ndokunosangana nomwe mukadzi, vakadzi vanoitirana rudo zvichienda nekuti chii chiri kuitika paari. Mukadzi aishanyarika kuratidza kuti haana kugadzikana mune zvakanaka. Ezvo mukadzi uyu achizviti akazvitakura anga akaisa madhende mudumbu kuita sekunonzi munhu akazvitakura. Sikanzi chiko nai mama ndiri kuona muri kushanyarika. Zvikanzi asikana ndakazvitakura panapa ndakutorwadziwa, handizivi kuti mungandibatsira sei kuti ndisvike panoita kuti ndikwanise kuti ndinobatsirwa sepakliniki iri padhuze. Amai vakatema kufamba nomukadzi uyu ndokumubatsirawo bhegi vachida kuzama kuti vasvike pedyo nemakombi. But vachibva ipapo asati vaenda kure pane mureka kuti ikasvika ichimira amai vachibva kuti idzi hama dzangu idzi. Zvakaitika ipapo ndozvaita kuti ndiwire nyaya yeZimbabwe. Rambai makabata chimuti kwamureva tina sabhuku anoti kana nzvimbo dzikatsva kana kukabiwa nzvimbo
anoti vanhu vaitaura imega kuti aita zvinhu zvindiani kana usida kutaura ana sekuru wake vanopa $1 kana $2 unozoya wega uchiti ndini sabhuku ndakaita zvinhu izvi. Rambai makabata mhanya pa National FM WhatsApp channel. Right, babesa beo. Ndawe ndozi kuri yena Zimbabwe yamirira nyudza igejo fafedzai chipinga cho dadama. Tindimurani TV. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafedza nekutsodzera dziri kuitika matima na wose nyika ino. Chikonzero munenge bakabata chibuti mukati mekufamba nacho. Rega ndibva nangopinda muri ya Zimbabwe. Munyaya yandidoshebedza yandibva mukati mekureva. Iri nyaya yakaitika mukati mejimbo mukati meguta reHarare kwandidoshebedzera kuti kuwadzana extension muri ya Zimbabwe. Nyaya iyi yakaitika mukati mekuwadzana extension pazuva ranezuro. Tika ndezvekuti izvo pane mukadzi anoita zvekutengesa pamusika. Achita zvekutengesa pamusika akapedza kuita basa rake ndokurongedza bag rake ndokuisa mari yake pakanaka achiti ndakwenda kumba kunozorora kuri kuma 89 manheru akuenda kudaro achisvika paveranda kaona paine mukadzi akagara anga ari mukati mekushanyarika. Mukadzi uyu ari mukati mekushanyarika kudaro zvakaita kuti mukadzi uyu akuda kuenda kumba anzwe moyo kurwadziwa kuti ndingasiya here umwe mukadzi achiita zvaari kuita izvi ndaroratidza kuti akazvitakura ndisina kumubatsira. Moyo wekurarama nevamwe panyika mune zvakanaka achibva ati chiinai mama ndiri kuona muri kushanyarika pane pari kukurwadzai here zvikanzi nyaya iripo ndiye kuti inini pachangu ndakazvitakura mukazvitarisa saka iko zvinozvi pandauya panapa ndabva ndakakurwadziwa zvekutofamba kwakutondinetsa saka ndiri kutsvaka kuti ndikafamba kana kubva panapa zvinogona kundibatsira parodi ndisina gona kundibatsira zvikanzi tinokwanisa here kuenda kutsvaka kana motokari moenda zvenyu kupi kuclinic chipatara zvikanzi munenge maita basa abva atoabatira bheki angana rake bheki ndokubva abatira mukadzi webheki ndokutanga kufamba muri yaZimbabwe vachida kuenda pavanofungidzira kuti vanokwanisa kuona motokari zviri pachopu kuti mukadzi uyu aende kuchipatara. Vachibva vasvikapo motokari dzimwe dzakadarika. Chinonetsa ndechekuti mukadzi uyu anofunika kuti ari mota ikasvika ikamira mukadzi uyu akabva ita senge abengenuka kutaura kwakasununguka kukuratidza kuti kurwara nekuyemenuka kwanga achiita pakutanga hakusiri kuzvikanzi idzi ndidzo hama dzangu idzi dzabva dzoita basa dzaine motokari paikamira vanga vari mukati vakabuda chop dhori kumashure chibva ravhurwa kudaro mukadzi uyu ndiye akatanga kutokambaira akuratidza kuti akutofamba kunopinda pai kunopinda motokari. Amai achipinda motokari kudaro pane vamwe varume vakaburuka ipapo right vachiburuka kudaro mukadzi uyu akabva ati chega ndiende kunotora bhegi reumwe wangu nokuti haakwanisi kuti aende asina bhegi semunhu akazvitakura. Nguva yaakabata bhegi achiti iye avesvitse bhegi ndobva asundidzirwa mota achinodonhera mukombi adonhera mukombi uchibva ikombi ndobva yavharwa kudaro Zimbabwe. Nguva iyoyo mukadzi akabvaudza mai akati imimi matofa inini handirwari angari madhenda andakandakaisa muhembe aya ndokubva asukwa kumaziso achinzwa mene zvamunotaura ndokudhiraivhiwa kuenda kwakaperera kwaextension kumberi uko asvika ikoko saka varume varimo veshe vechiti madzimai vakamuti madzimai vachimubvunza odavira madzimai odavira obvunza kwanzi vakaputsa bhodhoro vakatanga kumubaya naro bhodhoro akamuita senganomborova kugotsi nebhodhoro iri vachimbomurova mambama kusvikira 1 azotaura mashoko ekuti izvo imimi tiri kuti tikakuti madzimai munobva madavira asi muri madzimai here zvikanzi ndiri madzimai munonamata kereke ipi kereke yaakataura nezita rayo ndeimwe kereke inonamata amai vemumwe munhu anga arivo zvikanzi munonamata kereke inonamata mai vangu anamata kereke inonamata mai vangu zvikanzi tione mbeki menyu mune mari yavanga varima kwatorwa 172 years yavanga nayo vachiti mangwana ari kumukira kunohota then vozodzoka apa vachibva hanzi izvo saka iko zvinozvo maita laki ndokuti munonamata kereke inonamata mai vangu vamwe vacho kwanzi mwakatoti kwanzi izvo hausi komonero chimukadzi chiri nanishi choda kubatwa umwe wacho akati aiwa arinonamata kereke inonamata mai vangu isusu zvatatora izvozvi ngabudiswe ndobva asundidzirwa pansi achibvasiwa ndobva adzoka usiku osvika pane vamwe achivaudza saka nhasi kusini kunoko ndo pavatoenda kumapurisa kunovazivisa kuti ndo zvavakaitika pazuva ranezuro. Saka vanhu mukoma kipi vamwe vevamwe vari mukati mekutaura nyaya iyi vanoti isusu pachedu mukati mekufamba tinoona munhu akadonha pasi achinzi atsikwa nemota achinzi ari muwheelchair achinzi akarara ari kurwara arikuda rubatsiro tinofanira kuita sei kana kwakuitika zvinhu zvakadai. Mudzimai uyu akanyepedzera kuti akazvitakura akanyepedzera kuti ane pamuviri apakatosa zvidhende mukati kutonga nenhumbu semaonere vamwe kuti vakatoona sekutoti mukadzi uyu anotoziva nezvepatownship apa akanyatsoona kuti amai vasora vari pabasa vapedza basa vane mari tingaitora sei kana vakuenda kumba ndo pavanenge vave nemari.
vangaziva here kuti vanhu vanga vari vangani mukombi umu? Kwanza vanhu vanga vari vatatu, varume vaviri nemukadzi umwe chete. Mukadzi ndiye wani uyu wacho. Ya zvakaoma. Regai timbonzwa kuti vadiwa vateerere vanoti kudini. Dai mukadzi uyu akabata number plate yekombi vakatobatwa chop hamatsotsi ariko chokwadi. Baba Isabel, mudzimai uyu akakwanisa here kutora number plate yekombi? Ana kukwanisa mukoma kebe. And unenge usingazvitarisiri. Regai kamapurisa vaite basa ravo. Ingaoni Baba Isabel vanotaura kuti aiwa kani ZRP kana yakukuda zvayo kana yakuda kukutsvaga hauiti maminutes. Manje muchanzwa kuti vanongwa. Manje vanoonekwa. Yes, Tandiwe. Ndiri bo sei. Bo kane kuri sei koko. Kuri bo sei ko bojo. Ziri seko Tandi. Ndiri bo kwa mudaire wangere. Tadavira wani. Kana nchikufonera not pa radio. Wo, sorry Tandi, ndine mafoni matatu dzimwe dzenguva ndinenge ndiri kune imwe. Wakaramba wakashinga uno bata saizvo sekubata kwawaita ipapa. Iri bo ndasongofana kuti ndikumhorese ndakusuwa ina KB. Tinotenda Tandi. Iri bo. Sharp waita hako. Court comfort. Chakabatwa chimuti zvikanzi ndange ndakusiwa iwe Tandiwe. Shuwa ZRP ngaite basa rekubata vanhu ava. Tofamba sei neusiku ngavabatwa vanhu ivavo. Ndinonzi Love More Gaimani kwa Tonorai. Baba Isabel, mati makwanise rekubata mutauriri wemapurisa Harare province. Aisikuite mukoma kebi ndaizama apo neapo. Ndaizama neapo neapo. Uyezve ivo amai vatoenda nhasi kumapurisa. Zvavaenda nhasi kumapurisa kureva kuti kufamba kwenguva tikazobata mutauriri wemapurisa chinenge chave chokwadi chokuti kana vakabata ikoko vanenge vakunzi nyaya yasvika kupi? Yasvika kunoku. Ndizvozvo. Aiwa tinotenda. Tandi ucharovesa kanyemba namai Pati, Bozvo namai Isabel. Bozvo akutodaka Tandi. Vakomana sadaro kani. Isusu vana vechimuti kusanganisira newe. Mose munodiwa. Yes. Nzvimbo iyo inotyisa ndakamboigara zvangu nzvimbo iyo mahwane. Polisi ngaite basa. Ndinonzi Mai Esteri Parukweza. Baba Isabel. Pane vanhu varikutoti vakambogara kunzvimbo iyoyo hanzi inotyisa. Right, mungakwanise here kutsvaga police station iri pedyo yekuti ine mapurisa anofanira kupatrora nzvimbo iyoyo? Ichokwadi. Regai mukoma KB tichaona kuti police station iri padhuze ndeipi totaura tinzwe. Aiwa kana kuti ivo mama ava tichazotaura nawo kuti vaenda kunoripota pakamba ipi. Kamba yavanoripota kureva kuti ndokamba iri pai iri padhuze. Right, tinotenda. Okay, hanzi apa mu extension macho mapurisa acho hawanikwe manheru tanzwa nekukomplaina. Baba Isabel, ibvani mubve. Apa mu extension macho mapurisa acho hawanikwe manheru tanzwa nekukomplaina. Imessage. Yes, takutoitora izvozvi taikutoitumira vakomishina votemba nyati kuti vazive kuti pane vanhu vari kunokomplaina kuextension kuti mapurisa atibatsirewo kamanheru asi hapana rubatsiro rwavari kuwana. So ndo zvinoreva kuti kuri kuwanda nyaya dzakafanana nedzidzi. 5 minutes past 10 ndo pafika nthawi pari manje tapi Papa Isabel pane chimwe chiri kupisare chamungada kutsudzura muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudzura dziri kuitika matima nawose nyika ino. Nyaya ndoda kutaura iko zvino zvimuri yeZimbabwe inyaya yandakatumira nezuro but hatina kwanisa kuzoitera nokuda kwenguva. Mukati menzvimbo muri yeZimbabwe yatinoshevedzera kuti Hurungwe. Kana ndiri mukati mekuHurungwe ndinenge ndichitaura nzvimbo dziri muZimbabwe muri yeZimbabwe. Mumwe yanditaura iri kuHurungwe kunonzi kwa Chief Mujinga. Mutevera zuva township. Pane zvitoro zviripo pamutevera zuva. Apa pane chitoro chiripo chakawanikwa chinotengesa murume nemukadzi. Vakati vachitengesa mukati mechitoro ichi mukadzi akacheuka achibvaona kuti kozisi zvarakamhara pamusoro pepaketi shop. Pasite pane kaplate kane mvura, plate yehufu. Izvi chavaiona vari kure iplate vasingazoti mukati munei maplate maviri pamwe chete nemabhiskits mabhiso ndo vainyatsounotira kuti ramwi richitosota
zizi ranga rabva kupi apapa hapana ari kuziva chikonzero mukadzi akatovhunduka mukadzi avhunduka mukoma KB ndobva anongedzera chi kumurume ndobva anongedzera murume akati baba mwana tarisai muone mamboone here zviri kumashuro nyangarani kumashuro kwaipa murume ndobva ati cheu so murume paakacheuka achiona kuti izizi kari riri mushopu iri riri pamusoro pebhaketi ini pamusoro pebhaketi pane plate iripo ndobva aenda panze pane vamwana vemadoro svikanzi vakomana uye mundionirewo zviri mushopu vakomana vakatodzasa aka vaona kudaro one vachibva vauya vachibva vamire pavheranda vachibva vamira mushopu vachibva vaona kuti izizi iri zvikani neumwe mizizi rakajaidzwa zizi rakambodya mabhiso dzanga dziri nguva idzi masikati machena kana muchiti masikati nguva ibabesa kuma 2-3 masikati okay uyu one achibva tora mhonza achibva apinda mhonza ndio mpini chimpini chinongo kana uri mubhadha handiriya simudza mubhadha tirove pakatsikatsika handiriya simudza mubhadha tirove pakatsikatsika simudza mubhadha pakatsikatsika simudza mubhadha pakatsikatsika hati mweya mutsvene unoti kudiko kana uchida kurova zizi kunziwa remukaka kunenge kuna ivhi uko zvakamboitika here kuti zizi rinogara pavanhu baba isabeuke kutanga kuzvinzwa zvinoitika here kuti bhisisi rinodya mabhiso ndenge kutanga kuzvinzwa saka mweya mutsvene unoti kudiko vanhu ngatinamatei kwakatanga aniko pakunamata kukatevera aniko ndiani wandakafanana naye kwamai vedu tese madameri tapyo woromaisipaini for the pitani pro afana tuzibekeshera turaivam jumanda wakachiwemba kemenekiazi sipiniti horomaiti Generoshuri pinifo, Wokochweb, Sipinity, Woromaiti, Generoshi, Okoroshi, Oiri, Po, Rigiti, Vu. Mpini wakatorwa, mbada. Yes, ndiye Rigiti Vu. Zizi ngondo pasi kapleti ke hufu. Ndo pakazoona kuti mune hufu, mune mvura, ni mabhiso. Kulati kashikira mabhiso. Rombo roma hupfu rovha raenda kumvura kuseredzera radonha kudaro iyeye munhu wokurova uyoyo anga nebanga muhomwe ndobva abuditsa banga kwakutanga kugura musoro kugura bapiro kugura gumbo muridzi weshopu ane chimwe chitendero chaanonamata vagari venzvimbo iyi pamutevera zuva kana nhepfenyuro ichibata pamuri handei tese toda nyaya dzinosvika kuvanhu dzichiva neuchapupu nekududzirwa senhepfenyuro yevanhu yes kana muchitenzwa sendeuka mameseji pindewo nesvika pachirongwa kuitira vari kukweru vari kugokwe vari kuzvishavane vari kwamurehwa vasiko ikoko vazive kuti ndo zviri kuitika ikoko apedza kudaro muridzi weshopu ndobva avhara shopu ndobva atora bapiro ndobva atora gombo akati izvi ndinoda kumbofamba nazvo izvi ndinonzwawo kuti chii chakaitika kuti yeraisiwa so vamwe vakaonekwe senemaki yokuti pamutumbi wese sei atora gumbo ko kana uda kunobvunzira unoendera wakabata gumbo kana musoro kana bapiro ko nokuda kwemashopu akawanda ari panapa sei zvaitika mushopu umu shopu iyi ndeyawereka kuti vari kurenta ndeyavo vanotengesa vari uchandisa kuzobvunza kuti kurenda here kana kuti zvavari kutengesa ndezvavo but zvandisina kuzoziva kuti vari kurenda here kana kuti mudhuri ndewavo vava nenguva yakareba sei vachishandira panzvimbo iyi vanonzi vakuma 4-5 months vachishandira 4-5 months vachishandirapo ndichabvunza manje uyu akatora mbhadha akarova zizi achibva ati were wesu chisu achibva ati gumbo mwendo bapiro akaita sei nazvo kungorova chete munhu akadhaka ari baba kungorova chete atanga kutocheka achita zvina basa yazvikuru iwoko muridzi weshopu kwakutora bapiro kwakutora gumbo ndobva shopu zvakatika musi wefriday zvinezvi musi wemande ndo pari kunzi shopu yakasika kuvhurwa kunzi yakuita sei yakushanda but pasati pane maresults kunzi pakatorwa gumbo rikaenda kana kuti pavakafamba vakazivei hapana ari kuziva ende hapana angaziva kuti kana vadzoka vangaudza vanhu kuti vaziva nei zvinhu zvaitika pamutevera zuva township iriko kwa chief muchinga
munzvimbo yeHurungwe pedyo nepachikoro chinonzi Chirariro kana kuti mhero nerwizi inonzi Piririri. Good morning amavuko kanyemba na bozho ko vaya vekubhinga vekuburitswa mugedhi remubatsiri muHarare vambomuka seko nhasi nemuviri ndinonzi William Danda Caudry Park Kobulawayo. Chandiri kuziva mukoma KB ndechekuti nezuro vakadzingwa vakati vakuenda kumapurisa vati vari kuenda kumapurisa ndapa nepfenyero izvezvi ndiri kuona missed call yeumwe anove ndiye ari kufamba nebaba munini ava kuvatungamiriri kuti baba munini havasi kuona. Chandaida inini kuda kuzama kuti nditaure nemubatsiri wacho ari kunzi huya foni yake haisi kuita. So tinenge tichikupaika update kuti zvakamira sei. Kuisa inyaya yokuti kana ndambenge ndiri mukati mekuti kuti ndibate inspector Chakanza mukoma KB. Ndofunga vari mumeeting foni iri kuringa but havasi kupika foni. Kureva kuti vanokunonge vane zvimwe zvavari sei zvavari kuita sevanhu vebasa. But nyaya yakamira yakadai mukoma KB. Kune murume anogara nemudzimai wake kunzvimbo yekubudiriro. Achigara kubudiriro nemudzimai wake uno mwedzi wechipiri achigara pamba paari kuroja ari seroja. Vakati vakarara rimwe remazuva usiku vakamuka vakabirwa kubva kuna landlord kusvika kwaari eroja. Vakabirwa zvinhu zvakafanana nemalaptop kusanganisira mafoni. But andira kuzotsvaga kuti kwakabiwa mafoni ndekupi, kwakabiwa malaptop ndekupi. But zvinhu zvakabiwa pambapa zvinhu zvakafanana nemalaptop pamwe chete nemafoni. Vakaenda kunoripota kumapurisa. Iri nyaya yekuti takabirwa mumwe nemumwe akabirwa mumba make anofanira kunoripota kumapurisa. Ndokubva vaenda kunoripota. Vaenda kunoripota kumapurisa roja rakaripota rakazvimirira. Landlord pavakazoenda kunoripota vakaenda kunoripota vachiti suspect yangu iroja rangu nekuti mutsva pakugara kwatinoita pamba pangu. Mapurisa vachibva vati hatikwanisi kungomubata ndisina kuona chaakaba. Vemutemo vane zvavanoita. Zvadaro ari pamba pane mwana walandlord akazodzwa baba vake ndo zvakaitika pano anoshanda kwaanoshanda kune rimwe basa. Mwana walandlord akabva auya pamba nemotokari yerudzi rwepaso achibva amira kunze kwegedhi. Amira kunze kwegedhi ndobva vaenda kunorokera roja. Mashoko ari kubva kuroja vamunokera vachibva vati pfeka zvinodziya. Ndobva vaenda kumotokari. Pavakaenda kumota vakanoona muine vanhu vatatu kusanganisira shamwari yemwana walandlord yanga akapfeka uniform yechipurisa vari mumotokari. Vachibva vatanga kutaura pafoni. Vachitaura pafoni vane vamwe vanhu vaidavira zvikanzi no rega timbobuda tinobvunzira nyaya dzedu. Vanhu vaitaura navo vakadhiraivhwa motokari murume uya ari mumotokari ndokubva vaenda pedyo ndingati mapurisa kambaume yemapurisa kunonzi kuchi mukati medhorobha kudhuze nekune chisango chinorima vasungwa uko. Vaende kokone motokari vakanosvika vakaona kune vamwe varume 4 variko ikoko vanhu vese vachibva vaita 7. Murume achibva tanga kurohwa achinzi taura nyaya yako. Akatanga kunzi taura nyaya yako ndobva tanga kurondedzera nyaya yake. Arondedzera nyaya yake zvikanzi aiwa hausi kutaura zvakanaka. Ndobva tanga kurohwa anondipanga pane kasimbi nemambama nezvimwe zvandairohwa nazvo. Vakaendwa naye kundikasango kari pedyo nekumorisi tepu. Pane pamwe panoita senge panorimwa nevasungwa. Ipapo ndo pakanopaka motokari ndo pakatanga kurohwa vanhu va7. Atanga kurohwa ari ipapo kusvika kuma12 dzeusiku. Vasvika kuma12 dzeusiku zvikanzi asina kuda sei asina kudayirwa ndokubva adhiraivha akudzoka. Vakudzoka vamwe vakapinda motokari vese ipapo pakasara varume vaviri kusanganisira 1 angane uniform yechipurisa. Ndobva apinzwa mumotokari. Kupinzwa kwakaitwa mumotokari haana kupinzwa kumberi kune vamwe akabvaiswa mubhuti achivharirwa mubhuti. Motokari ichibva yarohwa ndokudzoka kubudiriro. Yadzoka kubudiriro ndobva aiswa mudining yemumba malandlord vake pano vanhu pamba paanogara ndopa akarohwa kunosvika mangwana makuseni achirohwa chete. Asvika kumba haana kurohwa iye akabva atirwa zvakare mukadzi wake. Iye nemukadzi wake vese vachibva tanga kurohwa vachinzi uri kuramba rifunga mukadzi wake aringa nezvimwe zvaanoziva ndobva tanga kurohwa vese.
varohwa vese vakazosiyiwa kuseni. Vasiyiwa kuseni murume uyu ndo pakazobuda akuzama kutapatira hake ndokubva aenda kumapurisa. Ndobva anoripota nyaya yake kumapurisa. Aripota nyaya yake kumapurisa, mapurisa vachibva vatsvaga mwana welandlord ndobva abatwa. Mwana welandlord achibva abatwa kudaro, vanhu vakauyiwa nawo vakanzi tauya nevamwe vedu aya maCID. Taura nyaya dzako. Okay. Ndobva mwana welandlord abva abatwa. Abatwa mwana welandlord, murume uyu haana kuzenge akagara pamba apa, akaenda kunobatsirwa kune imwe location kunova kune vabereki vake, nokuti munhu angasanzwisisi nezviri kuitika pamba apa. Ndizvozvo. Ariko ikoko vanhu ava vakabva vaziva kuti ndo kune chii, kune murume uyu. Chikwata chinokwenda kuita 4 chichibva chadhiraivha ndobva chaenda kumba uku chisvika chichiti shamwari tinokumbira ruregero pane zvakaitika kana kuri kurapisana tirapisane. Mukomana achibva ati kuhama dzake uyu mumwe wacho uyu wana achibva abatwa vamwe 3 ndobva watisa. Kureva kuti vabatwa vavangani? Vatu. Mwana walandlord neumwe 1. Pavakazoonekwa vanhu ava vachibva vaonekwa kuti hapana muCID, mwana walandlord atori ticha pane chimwe chikoro, uyu murume uyu mumwe uyu abatwa uyu atori guard kuZBS. Ko uniform yechipurisa. Weuniform yechipurisa hasati aonekwa kuti mupurisa here, akadanwa ari mupurisa achida kuzosimbisa nenyaya yekupfeka uniform. Pane vasati vabatwa ndo pangana munhu anichi ane uniform. Ndobva vachibva vaenda kudaro. Zuva rakunzi kucourt rasvika, anoti iye murume uyu akafonerwa nemupurisa aita nyaya kuti baba musaya zvenyu kukoti nokuti akana zvakawanda zviri kuitwa. Okay. Akaenda kukoti mukadzi achibva aenda kukoti anoti vakamira mukoti, mukadzi anoti vakangobvunzwa zita kuti ndimi here, achibva ati hongu, kuchibva kwanzi varume ava $100 bailout vachibva vatobudiswa hapana zvakataurwa. Ndokuzobvunza zvakare kumapurisa aita nyaya kuti vanhu vakandirova makavabata, vamwe vacho havasati vawanikwa, inini ndichiri bhizi kuita sei kurapwa nezvinhu zvamatoona mukatobata zvakaitika. Saka nyaya iri papi? Zvikanzi aiwa vanzi vane kumwe kwavanenge vachinoripota vachidzoka ichazokwana nguva yekuti vaende mukoti. Saka abva ati ini ndoda kunzwisisa mutemo handiunzwisisi. Yeah. So mushure mekunge murume uyu arohwa achibva noripota, vakamurova vakabatwa. Vakabatwa vaviri pavanhu 7 vakabatwa vanhu 2 ndivo vakaenda kukoti. Mupurisa aita nyaya iyi akafonera kamurume wokurohwa kuti musauye kukoti. Mudzimai ndiye akaenda. Handizivi kumatare edzimhosva. Unokwanisa kumirirwa here nemudzimai iwe uriwo muridzi wenyaya ipapo. Ende mukadzi pake anongonza kanzi munonzani, ndobva adavira ndizvo zvoga zvakataurika chete. Ava chibva tonzi bailout $100 vachibva vabudiswa. Ndiani aunza nyaya? Muridzi wenyaya ari kuti kudini? ndiye ari kuti handinzwisisi kubuda kwakaita vanhu ava. Ini ndichiri kurapwa, mari yacho handitorina zvakare, vamwe havasati vabatwa, vamwe vakabatwa, vese vanotova panze. Good. Haasi kugutsikana nemafambiro akaita nyaya. Ndiwo here mafambiro anoita nyaya. Makwanisa here kubata mutauriri wemapurisa Commissioner Paul Tembanyati? Vana ndichizama kubata yava commissioner yanga itoramba zvachose asi yemutauriri weHarare Baba Chakanza ndiwo iri kuringa, but ndiri kufunga kuti dzimwe dzenguva anogona kunge ari mumeeting asi kuda sei havasi kukwanisa kupika. Okay, rega katiedza kwavabata asi rega timbonzwa kubva kwavadiwa vateereri. Variko zvakare vamwe mutemo vari mukatimo vanoziva vakateerera izvozvi. Hai Constable Forish vakachibata Constable tafanzwa chakururama. Yes, havana kwena. Tibatei tiudze kuti mafambiro akaitiswa nyaya iyi ndiwo here. 16 minutes to 11 timbonzwa mashoko anotevera. Diriro toza kuti pane vakawanda vanoziva ka nezvemutemo. Baba Isabel, iko kutopfeka ka uniform right ichipurisa usiri mupurisa itori mhosva. Yes. Dai zvabvira tabata kamutauriri wemapurisa muHarare kana kuti mutauriri wemapurisa Zimbabwe yose zvayo tinzwe kuti nyaya iyi
angabatsirwe sei murume pakudirirwa anditika pane chimwe baba Isabel chiri kupisa chamungada kuti chisvike kakumhuri yeZimbabwe. Good morning Honorable Torerai Moyo. Mune chipi zviya chinoda Honorable Torerai Moyo? Chevanhu zvikoro zviri kuti izvo vanhu vasati vapedza kubhadhira zvikoro vasati kubhadhira ma-school fees. Okay. Vari kunzi kana wakanonoka wakunobhadhira paya uri kunzi penalty une percent yauri kunzi bhadhira mari iyi yepamusoro, mari iyoyo ainyorwa parisiti. Okay. Kozoita vamwe vari kuti vana kana vachidzingwa vari kudzingwa vana vanenge namba yakawanda paritori nechimwe chikoro chiri kudzingwa vana, namba yakawanda pachikoro iri kudzingwa kudarika namba iri kusara. Namba iri kusara yematicha vari kuti hatichizodzidzisa vana vashoma, chigarai panapa. Vashoma vacho vasara vari kunzi vamwe ndema vachira maticha, vamwe vachina vacherera mvura, vamwe vachienda kugateni. Okay, regai katiedze kubata ka Honorable Torerai Moyo. Ndofunga kuti izvozvo vari paNational FM vakachibata chimuti vangotaura ka nevabereki nemhuri yeZimbabwe. Good morning Mamuka Seko Boss Shumba zvemunyati pashisha business center along Shamba Road pamwechete kana Honorable Councillor Chako Ward 7 Goromonzi North. Maiskumbu zviri kufambere Honorable Minister Jemusoda MP weMuzarabani North. Tozoti makachibata chemuti kuti ji pamwechete kana Honorable Member of Parliament for Mazowe Central Honorable Member of Parliament Dr. Maximo Janji zviri kufambere. All right. Timbobataka Minister. Nokuti nyaya dzawandisa idzi dzavasati vataura nemhuri yeZimbabwe. Nyaya yekubudiriro iyo sokona kwangu vasungwa vakapara mhosva dzakawanda, hanzi dzakawanda kupomera kidnapping kurova munhu akambunyikidzwa uyo. So anofana kuenda kupi musungwa, anofana kubatsirwa sei? Baba Isabel musati mapa nhamba dzenyu pana ri kutsvaga kuti update yamunya yakamira sei Munyaradzi. Nyaya yamunyaradzi akapondirwa kuZhombe ari kumakomba achibva kuGokwe kwa Chief Njelere nanhasi asati avigwa achiri kumochari yekukwekwe. Hapana mashoko ati aendeswa kumberi, hapana mashoko ati avepo. Ndakakwanisa kutaura naChief mazuva apera avo vachiti pazviri ndo pazvingori. Mwana wemunzvimbo kunonzi kuchemowa kwa Mvurumu kuri kuGokwe, mambo wavo ari Chief Njelere, asi zvakaitikira kunzvimbo yekuZhombe kunoitwa zvekucherewa goridhe. Saka Munyaradzi asati achengetwa. Yapakaipa. Chimbotsvagai namba dzaSecurity vabate mangwana tinzwe kuti zvakamira sei nemudzimai uya wekuzvara zai. Kuti pane zvakazofamba here. Nokuti vekuchipatara vanofana kuenda kunotariswa kuchipatara kuti ende vaifanira kuti kuendeso zairi kuna mazvikokota. Chinhu chabuda mumunhu ka kuti tione kuti chimborichi. Apo vangwadzi nemaprofita mune zvinhu zvitatu mmeni nenyoka. Mukarivhure. Vachada kubata munobatika sei? Ichokwadi ngoti muri yeZimbabwe matsama kubaba baba namai matsaka kubaba vari palusaka pa Agogo every day Friday. Kocherani makaza amanager Morris Piri pamwe na maita fadwa chimachiche chinyama pabinga. Honorable Makama the city mumapa Gokwe tongwa pa Agogo ndera wangu style given pazindoka. Charles Majongwe parusape patandi ndi gana zawo chimutima kabata aiwa mkoma Charles Majongwe ndindo vimba nemi chimutima nenge bakabata Beta Njiri chimutima kabata pamwe na shidoti iye aiwa kabata chimuti My Veja pa Eastview Mr. Noel Goneso aiwa iriseiko tonga nyika trust ndroza chimutima kachibata Clayton Zulu pamwe na Cecilia Banda pamkanda butsu aiwa chimutima kabata ndino timi muri yeZimbabwe vanoda kundibata munobata panamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025. Ndapota musabipa sa Agogo every day is a Friday. Po rigiti Kanyemba Bonzo na Boshongora tigumanika mangwana na wara za 9 o'clock kusianika na Rabson Umari 0713-938-538 0713-938-538 0713-938-538. Hello pa National FM Radio. Halo Kanyemba Bonzo zilizoi Musha zuri kufambe ndi Alex Gweja kule Ziriseko Gweja wamukaseko mzukuru wa Sekuru ndamuka zvakanaka wane tichatadza kubatsirana nenyaya yechisotsi iyi. Uzvinenge watoona kuti uyo anga akatoteya kuti ndakadai so vanhu vekombi vanhu vake. Saka nyaya yakadai inorema pakuti tenda kuda kuti mapurisa aite mapatrols usiku.
vatenderere vatenderere neighborhood watch vachibatsirana vachitenderera kuti zvakadai zvisaitiki. Gweja hapasi pese kapanogona kuonekwa kamapurisa achitenderera handiti ndozvandakutaura kuti kune mahotspot seizvo kuwadzana yakutonetsa akutonetsa one mune chiitiko chevana one mune chiitiko chokuoneka mwana akadhambwa isemi area yesa vofanira kutsvaga mahotspot oita zvinhu zvakadai operation yakadai so. Asi muupenyu unogona kuona munhu anenge achida kubatsirwa ari kuratidza kuti ari kushupika, woita sei pachiitika zvinhu zvakadai? Ndozvandataura kuti unenge wakutotya wozimwe munhu angona kutonyepera kurwara ka kutoti munhu atobatsirwa uyu yaida kutoita chitsotsi. Saka izvi zvakutoda kuti pakaita inonzi yandataure kuita nhamba dzokuti vanhu vanofona ipapo kuti ndozvaitika kualeta vanhu zvakadai, poita gurupu rokuti vanhu muarea vanogona kufonera kuti toona zvakati todini. Zvakaoma chokwadi. Ingoti turu vashoma please Gweja. Ndoda kungobvunzawo chiupdate uyo mupurisa wokutizwa nomukadzi uyu akazobatwa here mukadzi yeye mukadzi ndakapesera chinzi akasvika kuhama dzevabereki vake kubhowera ndoko akasvika, but paakasvika ikoko angasina njema, mahandicrafts angasipo. Uyo mupurisa webasa ariperere rokutizwa nemunhu iyo inonzi man to man uyo anga akaroora mukadzi murume pachake wanga akaroora kana kutomborwa kanonzi man to man iye anga akaroora umwe murume anga akaroora umwe murume kuna mukadzi akadaro nezvinji zvakadaro kutiza nengetani. Halo pane radio Magonatani Marunga. Tagona Magonatani. Uche urikani kubasa kuri bwino kuri tani ko kunyumba. Kuribe iwe kuparasura paripo kutoka. Baba Mikaela imwe. Waipuwa sando pamoza hapa chiri kubata chimuto wako mama. Manga muri papi chaipo ku Mozambique. Kunonzi kumhandu kunakanani kwa Chigango. Right. Hanzi kudini. Hanzi kuchida chimuto hei road show ngati aimi. Aiwaregai katironge kuitira kuti mbopinda kapa Mozambique papa. Rega ntange nekuwadzana kuona nyaya iripo Marunga ndekuti isusu tikaona munhu achida kuzvibatsira ari pasikandile ngatisagei kana vamwe vanhu varipo vanoungana kuadedza tounganira munhu iye toona kuti dambudziko rake nderipi, kana kuti ukatomona uri wega kutongosiya zvakadaro bhozi munhu unosira mahara unosira mahara azviite zvaita kuti saka samwani kuti aumana pane munhu andaona apa ari kurwara toita sei tiita mukuona kuti ukudende wega unonyura ndizvozvo. Then check 2 pane chechipfuta tataurwa apa chekuhurungo uku kwatakaroora uku unofunga kuti zizi rakabva kupi? Izvi zviri kutotumwa mushonga ndikutoona kuti muridzi wenhingirino weshopu iyoyo ka akutoshandisa zvidziro kutora kwaakatoenda nemapatsiwayo pane zvazvikutoreva kutoti zvinofamba taura kuti bhizinesi rake rifambe. Iye paakabva ipapo haana chaamashoko akataura here, angotora mapatsiwayo abva aenda chete. Saka ndoda kumbofamba mbonzo kuti chii chiri kuitika nebapiro negumbo. I think kuvhara nyaya. Ari kuziva zviri kuitika? Ari kuziva zviri kuitika ko ufu nezvimwe zvaiziwa apa zvanga zviri pamwe chete kana zvava zviri pakasiyana zvava zvakaiswa pai zvairatidza here kuti pane something kana zvangogadzikwawo zvinongoshandiswa navanhu vemusoko. Zvakagadzikwa pamusoro pebhaketi. Ini ndikuona kunge mushonga baba Isabel ndo mafungiro angu ini. Yaish. Ndo mafungiro angu then chekubudirirwe. Manje ine ndikuona kuti mupurisa uyu akafonera muridzi wenyaya kuti usauye. I think akapuwa mbichana nevamwe vari kutonga nyaya uko vanofanira kubuda pachena bhozi munhu akatokuwara akatorohwa akapira mberi etime anogona kungofa. Saka oita sei muridzi wenyaya uyu asina kunzi auye kukoti? Aiwa, muridzi wenyaya anofanira kutoita madhiri kuti aende kukoti vanhu havatsvage vabatwe, ende mwana walandlord akapfeka uniform dzemupurisa anofanira kutobatwa zvakasimba bhozi iye ari kutoziva nyaya nevamwe vese vakaorowa munhu vari kutoziva nyaya yacho vanhu ivavo vakatotengwa itori mhosva kayo.
imhosva iyi marunga haya zvina kutombomira mushapo. Aiwa tinotende pfapfaidza musati matsudzura pane mwe ari parunare. Halo paNational FM radio. Hello. Yebo. Paka Zimbabwe. Amaitai. Kana vanhu vachiyapera kuta mimba. Vachida kupinza vanhu panguva yakoma. Mukamuna mashopu. Yatidzingai mazizi vana vazotenga. Vanendiwa zvimunadiwa kwakudara kuti vabaraja musina nevanhu mudzimba. Tiri kutaura nani? Datasaina nashe Chinoi. Mai panashe Chinoi. Halo? Hello, ndoti tasaina nashe. Muri kupi? Kuchinoi. Kuri sei kuChinoi? Kuri bose kuti. Tibatsira itinzwe. Ndatobatsira. Adzorodzani? Menuzvaita nhare yacho. Paita munango pantedwe. Hello paNational FM. Yes, Kanyemba. Ndiri bwino muri seiko imimi. Aiwa ndiraita sekushu. Zviri seko wangu. Aiwa ndiripo Kanyemba. Ndiani wedu? Tichaona makuereri. Kobla wayo. Yewo baba. Ya, yo zizire kudya mabhisho mahwani man. Kuti futu shamwari pazizi shamwari. Akataona akadaro ko. Nai mukoma tichaona mvura nehupfu zvaka zviri mumaplesi zvakabva kupi? Aiwa zvinoiswa zvaikaiswa kana muridzi wezizi. Muridzi weshopu. Aiwa muridzi wezizi ndiye akazokora gumbo nebapiro akaenda ko. Aifidha shamwari yake. Vakaoma Kanyemba. Saka zvakauya muchadenga imomo kuzoiswa mushopu. Aiwa zvinotoiswa physically. Anouya achitoisa vakomana navari kuita zvinhu zvakawanda munyika. Ndangonzwira kuti tiwo kurova zizo akanga adhakwa he. Munofunga kuti pane zvinogona kuitika? Tinogona ngobondoka. Iwe zvakazvibatwe Kanyemba. Kune vasina matyira kunze uko sana Kanyemba. Sewe zvako ndozvanogona kuzviita but mutambo wakachinjira. Saka ndikambomutsa Kanyemba but manje muchinda kurohwa uya nyaya cheelectric unoziva. Anditi kugara kufonera kuti usayokuti ndopakatangira nyaya yese pane utsotsi wakaita. Anofana kuita sei murume uyu? Anofana kuita sei? Angachitongotangisa nyaya yake panyowani achinje kokuenda andika. Unoripota kuti pamusoro mbichana ofisi yakati kurire mbichana nyaya yake bate zvakanaka nekuti vati patodyiwa mara. Alright, aiwa tinotenda regai tifambire nyaya dzacho. Ngatifambira batsira nekuti iguruwa zviri kurwa zvese nemukadzi zvese haiwa wakazonyanya kumana. Azviti.